Mfana wangu ndati pano panorohwa tsaranzinza kana wazogara. Inzwa ungu yakaenda akazotamba madokwana. Yesaya Sauro, ndimbirei mkomo wangu. Rasta ndati ndaivhura mapombi. Timu rese rariyaka. Harina kana wani chinhu charakaona karakasara rakabata muromo ndarova rata wanzwa here mfana wangu. Vaikumhanyisira chiko naye Sauro? Kumhanyisani. Hunaka padheni pandaigara ndopaitengeswa doro racho madokwanika. Ranga rakandidhaka because ndakarova 2 makotsika aye ezvimumumu waiziya. Ndaiti ndikabata 1 kotika ndairidhudhudzira ndorisiya ramuhafuka. Pandinorisimudza chepiri aiwa ndaitobva ndanoripedzisa rastamani ndakanyorigadzika pasi waiziya. Musatoreni zvakadaro mkomo wangu Sauro. Saka makanwa maigu manganiko? Anonwa igu ndiani komadokwani he? Ndiani iye anonwa igu ukwane wazvinzwaka? Handinwe yogati yenzowini. Handipenge. Terera nyaya ndiri kutaura panapa madokwani ndogona kupedzisira kandakuputitsa wazvinzwaka. Ndati paive nefoma auteza waiziya. Saka ipapo yaidada kuskidha nayo ininika. Holani miyuti. Wedemse, nyaya 3 Sauro pa 1 minute. 3 nyaya uchisanganisa. Maya, hazviko izvi. Isati achunge kungapambukawara dhamu wewe, he? Ndoipi? Get away nyaya 4 dzipiko dzandiri kutaura iwe. Hausi kupay attention pande ndichitaura ndodambudziko rako iroro. Get away man. Aiwa kamafundanga. Hamurambeka. Siye mwana aende nzwama. Kuramba ndokwamusingaite manje. Mataura nekuti makarowa tsaranzinza bva maisira pahuro. Makanobata nyaya maigulaga nepadheni pamaigara. Pamadzisira murodhi futi. Mabva ipapo maunobata ekuskidha. Mukoma wangu. Igiredi ripi ramuri kubhema iyi? Wanza ibepa Sauro nzwama? Ayo mfana futseke mani iwewe ye. Seiko uchisiya nyaya tinge tichitaura iwewe. Wakuti sakarasima nezvinyaya zvako zvaunenge wanhongoko ye. Ndochii chakadaro chinenge ngozi ichocho. Chizezuru chedu hachidaro madokwani. Bombo klati. Miluka nimitele mdisi Sauro. Hamuko. Manzwa mdara. Kuinzwa kamradi. Ndikuda bhesi waiziya. Imwe ndiburukirai bhesi king man. Pane mazhita ndodombosanganisa kudai nekudai so. Ko hapana. Bhesi noriziya zvarinoshandiswa here madokwani pawakati mai papapo. Haikona kuita dzunguka. Bhesi haringopuwa munhu njee waiziya. Maya mkomo wangu. Haukona this time ndaona ndavhura mbeu this time. Pane kamwana kandiri kuda waiziya. But problem manje kaona kanogara pasiyemi hari nepatogara. Saka nemuradha ngowe ngudzungudzo hazvizombofi zvakabuda. Saka Sauro makanondiburikira bhesi mkomo wangu takanonanganisa zhiti racho maiziya. Ukunzwa mfano wangu? Yelo Yesaya apindira wereshende ngole yemuronyeni. Rugara rwemapostori tichipinda tichibuda tikagara tobhema. Ndokuti tioneka. Wagwani mkuru weZampara tikabva taita sei pedu pai. Maya mkuru weZampara ndati ndiri wereshenge kakufu kufa kana kufenda mudhara wangu. Ko mudhara ndakazovhura hombeka. Inzwa unzwe kamudhara. Pedu pai kandiri kutorowa waimonerera yeuyu tsaga wokumajubheki waiziya. Ndadipa yemudhara ndakabva ndapinda red robot kapana Crips pai Rastaman. Ndati rispo rakabva rangoti sairini. Ewe, ndiwafona here. Imari yani yauri kunditaura nyaya dzekuskita dzandinotoziva kuti ndedzekunyeba. Nyaya dzako idzi ndotoziva matangire adzo kane maperero adzinoita. Handina kufonera izvozvo wanzwaka. Chikombero chamanje manje. Unobhohwa iwe nxa. Uri kumbodei kwemukuru weZampara? Inzwaka wakaisa foni palaud here chikombero. Maya wagwani. Okay, teerera kawangu chikombero. Pana amai vakauya kaanzi vakabva kumasvingo ka. Saka vari kunzi vari kugara apa semuyadhi nepanogara kasa mutoko. Saka ndoda kuti iwe uite chekuziva kana uchiri kuda kushanda nini. Yesa, relax mudhara wangu ka. Regedza ndifambire nyaya dzacho kamudhara. Ko imboita ka 1 igulaga mudhara huro yakaoma mudhara wangu. Ndanzwa neairlock. Iwe ingoita chete zvandakuti uite chete. Ugona kuti hauite munhiku nedoro iri. Rugaringariwe newe chikombera. Pana amai vabva vauya kumunamatoka. Madoka chirame wagresheni. Ndokunoka muna emhanduwe. Haiwa ndakwera ini kana makwerawo henyu zvakanaka. Haiwa tagona isu. Iwewe, tikundotsumbuzira wena tiri muHarare muno. Totodiniko naimi? Haiwa hapana zvekuita shuwa. Kuzhe kwacho kwakaoma uku. Chingwa chiri kukwira ka4 munhu uri mulaini rekudochitenga. Zvakadooma zveshuwa. Pakaoma wena amai wagresheni. Idi gogogo. Kanyika kedu kachere. Ungati kakariwa noakafa chete. Nekuti deno ari mupenyu kapeno dai akatizwira tsitsi shuwa. Haiwawo. Zvakanakai, rega ndidopinda hangu mumba ndanga ndichamboyanura washeni yangu iyi. Kundoti kamutireketo 1 wetinogara pasemiyadhi nawo. Ndimi hama dzachona dziri padhuze.
munoona izvo zvinoita kamai wagresheni, ndakarema mapunu yangu kumusha uko, saka papa ino fluoride norodhedhi noroma norosojemu nokafine beans noderere romunhimbo. Okay, mapuno ndo madomasi here zviya? ndiyayo chaiyo mavha mandeta rokujunga nochiguni wena. Saka zvandakaita manje amai wagresheni ka pakayambudzi 35 dzokwamukanda kwakudya mapunu yangu yo yese zvaweni. ndoshura ripi ramukundiitira panapa here? inonsensi ipi? Wadzimai, tetekerai ndikunyepei. Mahwera seko asikana. Ndaswera sei kuita sei kwacho naye asikana? Inyaya dzedza munenge muchiita nemurume wangu panapa ndisipo. Handizvide asikana, manzwa ka? Handizvide. Sori zvenyika asikana, handina kudozviziva weni. Vadouyawo pano vakatondimhoresa ndikadodaviravo. Ndangotivo semuvakidzana hapana chakadoipa. Nonsense man. Baba ushomole pinda mumba toni, tichapedzerana unondiziva. Yesa yapindira wereshende ngwele mulonyeni kufukafa kufakana kufenda. Inini manje ndiriko handiti ndakakuudza here kuti ndiri milioneya ende mamiliyoni angu kakahenga mumhepo maiziya. Varume, ndauya nenhau yangu iri siriyasi ka. Tisu mabrand ambassador manyama. Kune vanoda kuitirwa maport clearance ka. Zvinhu zvinouya neshipi zvisvikira kuDurban kana kuti kubhera ka. Saka bata isusu veBS Freight Logistics ka. Tisu tine chimuti mazuwano maiziya. We do port clearance ka yema-normal load ka nema-abnormal load. Clear ka, tinobva transporta futi ka kubva papoti paanenge asvikira. Takanorova waimonerera ka takanoasiya kwaanenge achienda maiziya. Musatye zvenyu ka, tine maagenda ari kuDurban nekubhera ikoko ka handiti ka. Inzwai nini vabereki, masini enyu ka anosvika zviri safe. Kana muchinge mangosvika ikoko ingovaudzai kuti ndabva kuna chikombera chemabhebhi chete ka. Aiwa, munobva mawanirwa mazidiscount manyama maiziya. Chingave chine chii chamunenge muda kutakurirwa gaizika. Batai mukoma wangu mauto ka mudhara wangu iyeyeka. Namba dzake ndo idzo dzandaisa pascreen apo idzo. Kana muchida kunzwa zvizere ka gaizi rangu, ingoendai ka pamaofisi edu isusu ka panamba 69 Enterprise Road muHarare umu. Vanokuudzai zvizere nemashandiro atinoita handiti ka. Zvevarungu ndokuti tioneka. Yesaya.